kuno kundoka kuyazozarare. Vatete, kuno shandwa ndikutaurei. Even kudya chaiko chaiko. Iko bhinzi dzamunoda kudya idzi munofunga kuti mungasati fototo makangogara. Munofuta. Aiwa kana murora. Kunoita chaiko. Kunoita neiko. Saka muri kuti munororwa sei nei vatete? Iyo nzara, hapana chekudya here. Kudya? Munomarai. Kwapedza puriji rese. Nzara chaiyo nzara pedu wendanzwa nenzara ndamuka izvi mukurira kuti ndatange ndichafira kuope ndiri kumuka izvezvi nzara. Fano tinoita inonzi brunch tete. Munotozodya na1 kubva kuseni tinenge tichibhajeta. Sezvo handisi kuzoti hanzva dzenyu noyaiyo. Saka motombomira zvenyu. Izvezvi kweshe yenyu mazino. Itai kuti kana kweshe mazino ndadya here. Aiwa tete munomu tinoita inonzi personal gym. Manzwa hatiti zvenyu zvekudoti ito izvi zvokuti munopedzisira musingakweshe mazino. Mazino anoita kunge kinya kudaro. Imi mumba mangu handizvide tete. Mazvinzwa handizvifariri. Izvezvo ndakunotora washeni, mowacha washeni. Kuti kana mawanawo kana ani muda kuroorwa mudaziya Harare. Munoziva sei maflats muHarare kana musingagoni kwacha washeni chaiyo. Mufanira kutodzidza basa tete. Mai, ndokutengere stove sei pamuchato yomuchato kana musingagoni kana kwacha kana kudika. Gara ipapo ndikuona. Tange ndakavinga chikafu. Kudya chaiko chaiko kunotonetsa kudai. Vatete, svikai pano. Washeni ndoda kuti muwachi manzwa handidi washeni inorohwa nezuva zvakanyanya saka make sure kuti mapedza kuwacha pai 12 menge mapedza. Iyi sanitizer moshandisa sanitizer yangu because handizotwa kabva nehanzva dzenyu yakabva nekupi. Saka make sure kuti munenge mapedza tete. Handokuti Harare tete ingozorei makitamba muromo. Hapana mwana anotongozviona kuti mune nzara tete. Manzwa ndokuti Harare aiwa tete kana chekudya sei kuenda kudzei maudotisa mutemo mumba mangu futi hesho imakatadza kugadzira imba yenyu kwemuri monyu maudotisa mutemo mumba mangu aika ndakona washeni yonyu yapera. Nherera dzenyu dzichengetei vakaremara mambo ivainavo. Nherera dzenyu dzichengetei vakaremara mambo ivainavo. Vachengete vana venyu changamire wekudenga hwenyu. Vachengete vachengete vana venyu changamire wekudenga hwenyu. Vachengete vana venyu mambo. Vachengete vana venyu changamire wekudenga.